ende ukarota mudhara wepa next door, it doesn't necessarily mean kuti mudhara iyeye ndiye akuvinga ari spiritual. Vamwe munotorega kutaura nemaneighbors, ndamurota achidaurara neni. Pamwe wamuona maza zvinoita maadverts. Maadverts aya munoona painternet waya munofunga kuti haana basa, but pane zvaanokuitai maadverts waya. Advert yaunenge waona paworld cup ipo paya ine ka-influence kainodoita mumind mako. Thus mukastudya, indai munotora mabhuku mustudye what advertising does. That's why muchiona advert kazhinji kacho maadverts avanoita zvino vanongoisa mukadzi akashama akadai pamota, hazvipindirani. But what mukadzi uyo is doing is ari kuda kuti imimi musingade mota asi muchida vakadzi mutarise muchiti muri kutarisa mukadzi, but ziso harina nzira. Ukatarisa kuda kutarisa mukadzi unoona nezviri kubackground with or without knowing. Iye dachireva concentration whether inenge isipo, but zvikapindawo muzvarejestwa. Plus zvimwe zvinhu zvamunoona kana ndezvokuti kuti uone chinhu ichi kuti chii ndecheuyu, you have to see first, woona shape again, wodecide kuti chii chawavona. Wapedza decide chii chawaona woita inonzi perception. Perception ichakuza ndecheround, haisi ice cream, harisi banana, hachisi glass, harisi chii, ivaseline. Saka ukaona chunhu pane processing inoitika so very quickly kusvika kuti iyi nail cutter iyi. Juice chaicha ndikaibata ukadai haungoti juice no, unotanga wabona glass kuti but juice yegreen ijuice idoro chi ijuice. Handiti zvandakapfeka chaizvozvo unotanga wabona zibhodho zvobuya mupfungwa kuti iheti handichifidzo. Hazviitiki just like zvino zvinoitika ndezvoti imi pamunovata musoro hauregi kufunga, musoro unofunga continuously. Imi munofunga kuti pamunorara hope dzinobva musoro uyu unobva warara wofutodi no, pfungwa dzoramba dzichifamba padzagumira dzichienda. Iwo wamboti ndambofunga kuti ndofunga kumusha, ndafunga kumusha 2 weeks hadziperi usina kumborota. Ipapo pamwe usiku hwacho unenge wadorota, but hope dzakawandisa mani. Hope dzinouya nemafezi, unorota zvekuti uchirota zvekuti uchirota zvekuti. Mamwe mazuva munodomuka muchingwa kuti hamuna kurota ka memarota. Iya imwe yamunoziva kuti deja vu, ndakambouya kunoku mani, nzvimbo iyi ndakamboiuya iyi. Unochiti mupfungwa dzako uchingwa kuti but ndakambouya kunoku. Wongozoti rega ndingozvisiya. Zvimwe zvacho munenge makazviita kuhope, inoziva vision iyo inenge yakabuya kuhope, but pfungwa hadzichazivi manje kuti wakazvirarama here. Pane pamba unombosvika so but I remember being in this situation before, because kana wakarara pfungwa dzako dzinoenda masituation akasiyana siyana. Saka inini hangu ndoda kuudza kuti vakomana vanoda kunodilivheriwa, but nyaya yekuti spiritual husband ka kubvisa maspiritual husband, bvisa zviri mupfungwa dzako idzi. Hazviiti kashoma kuti usina pfungwa dzedoro ugorota uchimwa doro kana kuti unogona zviita, but it's either unenge une kafiye kamwe kawagara wakadzvara mumuviri mako kuti asi pano munhu angangondimwisa doro ndisingade, kogara kari mumusoromo. Chandora kuudza ndechekuti memory yakapenga. Musoro munoziva kuti musoro uyu une memory yakadarika computer, the biggest computer you can make in the world. Hakuna computer inokunda musoro womunhu. Unti fidzo munhu haana memory, anokangamwa zvakaitika nezuro. Haana kukangamwa. Musoro wemunhu wakafanana nelibrary. Musoro wemunhu wakafanana nelibrary. Unoziva mulibrary ndogona kuisa bhuku remaths mulibrary, ndoritora ndonorisa kudepartment reEnglish. Kusvika umwe munhu aribata bhaika kuti bhuku riri kutsvake apa, rinenge ririmo mulibrary. Rinenge riri mulibrary asi riri panzvimbo isiriyo. Memory yemunhu iri very dangerous. Mwari havakundwe nemunhu. Mwari vakagadzira computer ine memory inokunda magigabytes ese amungafunga. Kana uda kuona kuti handisi kunyeba, tora gogo vako wovaradza picture. Gogo vako vari kuma90 wovaradza picture vakatorwa vari kuprimary school, uone vachikudza kuti George uyu, Tino uyu,
loveness kana iyewe so tikauya nepicture right now ndikauya nepicture yemunhu wakadzidza naye grade 1 wauri funga kuti hauchamuzivi right now kana ndikakuti orit imbofunga munhu wakadzidza naye primary ukatsinza kwadai unovashayiwa but ndikauya nepicture ndati unoti Jose, Tino, Leoni. Saka zvirimo musoro but hazvinongoda chinhu chinongozvi ndokuedha Patricia. Zvinongoda chinhu chinongozvi and edha Patricia. Option yacho haisi kubudai. Patricia ads iri kuramba kundipa option yachona. Saka nyaya yekunzi hanzi spiritual husband ini ndakumanaka spiritual husband ukarota zongororo vanoti uchafamba no wadii kuti munhu arota zongororo modii kumuti saka uchaita mota dzakawanda nekuti zongororo nemakumbo akawanda ekufambisa vanhu vanoda kungofunga trigger wagona takuna gondo zvimwe zvazvo imatrigger. In other words, ndiri kutaura kuti yes, mind yedu hairesti, mind haivati, mind haimborari, haizvindoramba. Rikanditi Patricia ad. Mind haivati. Saka imimi pamunonovata mufunga kuti mind yavata. Mind inokontinya. Paunovatira ipapo kana waverenge uyu good night story book. Mind yakonofunga kuti yavata haina. Iri kufamba mind iri kukontinya. Iri kukontinya. Ichikontinya. Even vanhu vari pakoma vaya. Imunofunga kuti vakafa. Vanenge vachitofunga zvimwe zvinhu anenge achida kunzwa izvo munotaura. That's why you need to be very careful muchivhisitira vanhu venyu vari pakoma. Munouraya vanhu ndimwe. Munozo hapachina upenyu apa. Ari kukunzwa imufunga kuti ari pakoma haasi kunzwa. Mind yake nenge ichida kunzwa zvese zvezvitika nenge achinzwa. Haana chete power yekutaura kuti that's why it's very very important kuva positive. Vamwe vanhu muri kuvauraya ndimwe ipapapa. Patricia, try again. Ndazama kuaccepta yanga yambobvuma. Ndikukuedha. Saka vanhu vanoita neuroscience vanotodero. Again ndazama kuaccepta yanga yambobvuma. Yes, Patricia B. Douglas, kanjani? Hello.